Mai tinoita fast fast pakupakura naye vanhu. Zvachaita sechichaora chimuriwo wacho uri mupoto. Kubva richikwata unochimboudzigwa. Ah. Mukadzi wakambofunga rini? Kwati mukadzi ndiwo kungoudzira. Kukarohwa. Ai mama ndava nezhara. Iwe usataura kana vanhu vakuru vachipakura. Ramba pandiriyo. Sadza isadza. Ini musandiwanzira suku ndoda nyama. Tinonokurova. Ndozvingoda kutaurisa taurisa. Dai waisawo musadza rakawanda handi vanodya vari vaviri here umwana purumira neva. Baba tinomunyike makutonetsawo nekukara. Iwe hakuna munhu anonzwa kukara pamba pake. Handi pano pamba ndepangu panapa. Tiri kuwedzera saka mutaure. Ine umwe wari urasira sadza. Iwe nyarara mhani. Watotodza baba nguva ichiripo umwe uchiri mudiki kudai zvangu. Gara pasi iwe. Baba saka anodya. Eh, nyarara mhani. So. Ndoda ine bhonzo. So mhani iwe. Mavheji acho ari papi? Arunga. Iwe ungadaisira vana nyama. Ndagara ndichiziva kuti mavheji ndeye vana baba dzino makuda kundiudzira kuti zvadii. Anozviziva. Ah. Samavheji. Iwe nyarara iwe. Akwana. Sacha mavheji chero ose unomasira chii? Ah. Tichitotya kuti unogona kurohwa. Vana vanofanira kudya vachiguta. Samavheji vagute ava. Iwe rega ngocomplaina iwe utotodza baba uri mwanana. Saka mose nyama yose ndiyo chete. Kare here? Ira man, bisa izvo, one ish. Ine chigara manenga side. Toda nyama ine bhonzo ndataura. Simon. Iwe unoda nyama here? Tora musipo. So. Ndindopiwa chimusvoti chenyama ichochi. Mai Tino, nyama ndadziverenga idzi. Vhiki apa. Andiwa rosta zve. Vhiki. Chidya nyama. Nyama ngaiende pakanaka. Mitora isadza iyi. Ndiyo. Godi godi. Sinyoro sinyoro. Komana iyi. Icho. Zvechangu icho. Chizvara. Pano panodyiwa nyama sinyoro pano. Pano panodyiwa nyama pano sinyoro. Hey, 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 imi torai sadza renyu. Patomunyongo pane rugare. Torai sadza renyu muinde kure kana rugare pano. Chaonda kusara musoro pano. Waida kusara makumbo. Tora enja iwe iwe iwe. Simuka mhani kana unokuru watouya. Pano panodyiwa nyama sinyoro. Pano ndatozviona. Mai Tomunyongo. Iwewe. Wedzera nyama umu. Iwewe. Nechangu chekubhawa ichi. Ngaifambe. Iwe tora sadza rako. Kana zvinetsa vanondipa ndopa. Zvabva zvaenderana nehope dzangu. Musana wakanovira kwandiri uku. Kwako uku. Iwewe. Kwaka akakweri kanika kagara matosa. Akagara kava uku. Kapinda. Right, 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 right. Vakomana iwe. Yeah. Totokamura kuvhiki uku. Unoziva kuti munguva yehondo ka nyama yauri kuisa munhu yataidya tiri magandanga tiri panonzi pachiapa apo apo Mira mani mai kutengesa poto. Vakomana, ko nyama ikagona kuomerwa sei? Nyama ndezvepasi pano zvisina Nyama inozvinopera. Zvinopera. Mukadada nechikafu chinondi kutoilet uko. Kana kana kumbondimhoresa nekuti muri kupakura nyama. Aitokonyokoso. Ndasiya ndasiya 3 days baba. Ndipewo dish. Ita zve dish mai tafura na mumunetsa ka. Unogona fana nhonga chero 1 dish ndikagezawo maoko kuitira kuti eh Unogona fana nhonga chero 1 tigeta miro geza. Ehunde. Ah, yanyama sinyoro. Dano. Ndezvemuno here ukuzi? Nyaya dish iwe. Hatina izvi zvangofanana izvi. Ah, zvazviiti. Baba, kwakanamedheni kuti vanopiwa zvakawanda darika vanini. Bhudhi vangu inini. Kwete bhudhi Chipewo vako. nyama. Ndoyanda kutaurisa kuti apa ndakapinda mumaundaro ino nguva yehondo. Dzichiputika kudai so. Uchiona puti yakatsuka bharira yese iyi. Iri koko koko koko. Ndakati ndadya nyama ndikatanga kudzosera. Muchena akabata puti ndichipfuura neriketi. Uchiro. Ndichikwesairira matombo nemabhora. Ndo pakabva zita rako zvakanga. Demons. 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 Hayi zvazviiti izvi. Ha madhara anogara. Apa promndagaya apa. Hatibayirire chisa muplate mavo. Ha ngatibayirire mhiripiri zvidhakwe. Ndofamba nendimo. Tigezese maoko. Muchagezerei manje? Tanga nekuna sinyoro. Ngazauziwa. Muchagezei? Naiwe sahwira. Gara zviya wakati iwe uchida kuzvara mumwe mwana iyi. Unoda kuda musikana. Mukomana zvonetsa. Ndamudzimai wakarodzoka kuita mhandara ko. Ndikuudza. Apa ndomutenga nyama nearly every day. Unodya nyama. Unoda. Vamuudze unodya nyama pano. Tendera vanhu vevamwe. Kwamakabva yavekwe. Iva munhu ane musa mudzimai wangu. Smile. Fana ndikasvika ubwibwinyika kusvika. Ndau yanoziva kuti kanguya pano. Mubva tenga huku. Matotengerwa nokuti ndiri kuuya. Ndikasangana naye doro. Uyu. Ipapa hanzi chakabuda panhinga paTobias. Ndo ndikatokuudza. Ndakuma 5. Ndakatombokubvunza ndawa. Amen. Amen. Kuma 5 5. Chiri pa. Kana madhongi chairo ndavarutera masese kuseri kuya. Pakubika unodii? Anomira mira. Akaipira nyaya hwanyama hainake kana wakatsutsumwara so. Bhaibheri rinotaura roga pachena. Kuna anuyu anonzi anuyu. Nehemaya ndiani? Jakobho. Kana kuna Samuel. Zvikanzi mwoyo yenyu ngairegedze kuita sei? Kumanikidzwa. Manikira. Tangai matenda kunani? Kuna baba. Mozvitenda kunani? Kuna sinyo. Mwoyo yenyu ngaisasindimari pamberi penyama. Ndezvepasi pano zvopera izvi mai tino. Denga hakuna. Vaudze sinyo rwazivo. Hamuna here nhingi? Iyi mai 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 tino. Idya nyama. Sununguka uchidya nyama. Nai vakomana. Eh? Sununguka. Nyama ngaidyiwe. Panapa pane rugare panapa. Hanzi kakara kunona kudya kamwe. Apa ndinozogezeswa maoko. Kamwe kanyama. But iwewewo futi. Unotiiteiko? Usandibuditsa moyo mako nekuda kwenyama mai Tino. Ndakupa wani nyama yakanaka naka. Eh? Ndakuperedza ndakasadza. Waise imwe. Kochi. Kochi futi. Munei. Signor. Ndipe mvura. Ndipe mvura. Ndipe mvura. Garai pasi Ndipe mvura. mvura yadii. Zvakapita madhara. Vavi vacho. Unokondosa mhiripiri kangu. Ibiga. Tino jenesa mipi. Ah, ina handizivi. Kuti Tino jenesa akafamba mipi. here. Kama sumuka. Jenesa mipi hapa nyefu. Jen. Sawira kana ariwo mashandiro ako kuti hapana apa ka. Idyako nyama yako. Idyako nyama yako.